Let's go.
Ndakutenda Mwari nekuda kweservice yepraise and worship. Ndichangopa zviziviso ndoverenga shoko raMwari ndovadzosa futi for 10 minutes tobva kumba. Today it was a day of worship and praising, not preaching. Takatoripa kudei iroro vangani vaitirwa zvakanaka. Zvoreva kuti next year toita ka2, first half of the year and second half of the year. Ndagona kuimba, ndakatotanga kuimbira pabirthday ramaimufundisi. But happy birthday to you, happy birthday to... Murikona kuti voice racho rapo rakauya rarisipo. Izvo zviravepo, even ndikada kuimba kuti imi munoti Mwari havazivi here. Unoona kuti zviri kuita rapo. Ndakatangira pabirthday raMother. Unoziva kuti vakaipa. Isi kwedu kwatakakurira kwaisamboitwa happy birthday. Vangani vakakurirawo maenvironment akadaro. Kana utomboriziva kuti ririko. Mai vacho havarizivi, haurizivi, kungokura. Asi nyasha manje zvadzinoita, iwe wakatanga kutengerwa keke ukaitirwa party wine 1 year, nesu tisina. Kana takura nyasha dzinongonotisanganisa totanga kurabha mashoulders. Plus vanhu vazhinji vakakurira kuHarare hamuzivi kunaka kwenyama iyi. Bvunzai isusu takambodya runi nemoa. Ndosaka uchiona tichiisa zvidya zvehuku zviri paBright stand takapoza tiripo kudai. Tiri kurangaridza Satani kuti takatiza. Iwe ndopo unoti wanoonererwa. Tiri kutaura naSatani, uri hama yake here, hatisi kutaura newe. Ukaona munhu akaisa maheadphones ari mota make akaisa pastatus ari kuti hanzi vari kuonererwa nemota. Iwe uri hama yaSatani here? Ini ndiri kusotesa kombi neSatani akambondikwidza muchitima. Iwe wotsamwa, uri hama yake here Satani? Unoukama naye here? Usingadi zvakanaka. Kune vane varopafadzwa naMwari. Even ukatenga imba isa pastatus. Hanzi nomwe vanhu zvine basa rei, isa pastatus. Ukanga wane swimming pool imbotorwa wakaisa makumbo mvura. Handi waimboisa kuna nyazvidzi. Izvo zvidhemu remvura rakauya pamba pako. Vamwe vachishaya yekumwa yakachena, iwe unenge uchiwana yakachena yekuisa mupuu. Ngaarumbidzwe Mwari uyu. Amboombererwa maoko, ane zvaanoita akasangana newe. Hande kubhuku ya2 Samuel chapter number 6 verse 5 and 14. Ndaungoverenga chete totoenda kumba. And David and all the house of Israel played before the Lord on all manner of instruments made of fir wood, even harps, and on psalteries and tambours, and on cornets and cymbals. When they came, and 14, that 14 and 5 and 14. 14, David danced before the Lord with all his might, and David was girded with a linen ephod. Anga akapfeka kuzorwa. Saka nyaya yekuridza iyi zvese zviridzwa aina Satani mukati, yakatanga naDavid aitonzi naMwari. He was a man after my own heart. And all manner of instruments were played before the Lord, including mbira inoridzwa muchechi, ngoma inoridzwa muchechi, gitari rinoridzwa muchechi. Kana paine hama yako yakakuudza kuti gitari ndezvaSatani, enda unomuverengera 2 Samuel chapter number 6 verse ya 5. Aisaridzira kure, airidzira pamberi peareka, pamberi pekuzodza, ndoba airidzira instrument. Ndakanzwa mumwe munhu achiti kuchechi kwavo vanoita kunge kubhava. Aiwa, bhava rakakopa chechi. Vakomana vanoridza, kana maakuridza keyboard rovai, kana moridza gitari rovai, vanotamba tambai. Anenge asvotwa akati you are indecent
amen ake, as long as usi kutambira iye, uri kutambira Mwari. Rimwe gore ndichikura ndakanzi nomwe munhu, zvonoramba uchienda kuchechi uri kuwanei? Ona hauna swaga, unongoenda kuchechi hauna zviri kuitika. Asi mukomana yeye achiriko kumba, chandinofarira ndechekuti maricho ese ekumba kwedu, panoda kucherwa mfudze, panoda kudhigwa pasi, panoda kucherwa mvura, iye anopota achindibatsira. Kana ndokrosa bhodha kuenda ikoko, pachatengwa chingwa namafundisi pane chakewo. Ndakanzwa kuti pane a few board members vari kuuya kumba kwangu muChristmas umu, ndoda kutotanga achivagochera nyama. Iye aitaura kuti kunamata kupuza, tomuudza kuti gocha usadye tichakupa. Unoziva kuti kuna vamwe vanhu vasingazivi kushandisa nyasha. Mbavha ikabatwa, inini munhu wese anondisvotesa, handipinduri. Gore randoitirwa zvakanaka, ndakadzidziswa namaifundisi. Hanzi mufundisi pamakaenda kumusha netraki makakanganisa. Dai maiti munhu wese ada kuenda kwaRusape pinda umu, mahara. Moaudza kuti na 3 nenda kudzokera, moazadza futi modzoka nawo, kuti zvingotyisa. Kwete kuvasiya aiwa, ngavakomende vachinakirwa vari mukati, kwete kukomenda vari kunze. Kana vachizoita makuhwa vachizokuroya, akakwira mota kana akudzika anoti maita henyu baba. Manheru kana akuuya wedhira amboti maita henyu baba, rinorwa naye harirwi newe. Kune vari kuenda kumusha nedzimotikari, musasiya vanhu. Kana musina mari yekukawa shindoya ndokupai mogezesa mota. Covid yadzikira vatakurei. Kuti kana vodzidzisa vana vavadzidzise, uye kana wakakuonai musaridze dzimwe, mune muchiridza tawa nirwe nyasha, tawa nirwe nyasha. Kuti kwakadii kuJobheki, kuti Jesu unesu. Minduro inokurumidza. Zviri kufaya here? Mwari vari kutigonesa, musati zvakaoma. Vaudza kuti Mwari vari kutigonesa. Tiri kudya takaguta, ende wewe nekutsvukira kwavakaita havadi kubvunza kuti wakaguta here. Aiwa, kuguta vaona kare. Vamwe munovapa poloni kana vasiri hama dzepadhuze vanoita muriwo. Handi mukavapa poloni pasina chingwa vane hupfu, vanoita muriwo. Unless kana mavapa nechingwa chacho. Kune munhu ari kuti baba vari kutaura kuti kudii, kana maropafadzwa naMwari endai kumusha, munoitira hama dzese zvakanaka. Nevaroyi musavasiye. Hanzi muroyi anozondiroya, aiwa hakuroyi. Ukatomusiya nemota ndikoti hakuroyi, ukamukwidza mota hakuroyi. Saka manzwa zvandataura, zvatanga tichitapa zvina Mwari, keyboard, everything. Ende maona machenero akaita vana ava, kungochena so white and black. Mufundisi wacho haana kurasisa, abva angopindawo ipapo. You don't know that I'm part of the praise team. Ndoimba nawo wani. Alright, Mwari ngavatiitire zvakanaka. Dautenda Mwari neservice yanhasi. Ndo zvayanga yakatoita service yanhasi. Yanga iri yepraise and worship Sunday. Kungorumbidza nekudii pasina kuvhangeri. Kudenga, kuna Mwari kudenga, kudenga, kuna Mwari. Rubatsiro rwangu